Benik reporting live from Masvingo Central, Ward 16, where we have a ward rally. Masvingo Central, pamuchemwa, padhuze nepachatikobo mukati kati meruzevha. Vanhu vashinga, vanhu varamba, vanhu vajamuka. This time hazvikoni. This time hazvikoni. This is happening deep down in the countryside. These are ZANU-PF people trying to disrupt our rally. A police cleared rally. Uya uzvionere wega. Uya uzvionere wega. Uya uzvionere wega mwana weZimbabwe. Uya uzvionere wega chamisa chete chete. Benik reporting live from Masvingo Central. People dancing to the legendary song Handicheuke Handicheuke Namu Yandakaona. Our candidate here is the youthful, our advocate, Honorable Moses Mavaire. Here is our youthful member of parliament, Honorable Moses Mavaire.